Tanga. Okay. Come on. What you want to say? What's the deal? I'm not just about. I don't know to get on my baby who use it or you marry. Yep. Okay. Yeah. So clearly is a kunavan, right? But then one I think early September, very purple. I mean right now I'm now August, one. Right? So I was thinking we can make money with these ones since Tanga because they don't really know a lot. Yeah. Because for mainly vagara varipo use it kudara yeah vanenge vakuda mazimara akawanda but then clearly vachiri kutanga yeah vakataurawo shoma 50 or something like that yabo anovhuma because anenge achiti ndo mari inenge iripo anenge achibhadhara ndiani yeah, now that's the thing. That's where you need to come in and help me look for people who would want. Akabhadhara $50 anenge achikwira kakawanda se zvakuenderana neiye munhu wacho kuti $50 pazuva here kana kuti pazuva tonight. Oh, you know for $50. You want to pimp? Yes, that. Uchichaja $50. Iyo zobhadhara kuti musikana wacho. Inini ndini ndizobhadhara musikana wacho kupera kumwedzi. Oh, saka iwewe une mabhebhi auinawo anoda mafi. Ndozvandinotaura. Ndozvakuti hausinyazobuda pachena kanyaya kuti kani inini manzwisisa sei saka ndatobuda pachena yatobuda pachena. Kuti iwewe une mabhebhi manyama imbonitumira mapictures acho tione ndiadvertise kuboys rangu. Haungounzika munhu kuti padiwa mari munhu asina kuona bhebhi racho chichi. Alright. Kwewe unobhadharisa mari? Ani? Iwe. Munhu akabvanakirwa newe panoya kuzobhadhara obvanakirwa newe unoita se. Mati? Mati? Toti munhu auya kuzobhadhara kamari yake ka? Obvanakirwa newe unomubhadharisa here? Aiwa. No. Iye kana atonakirwa nenani chatodi bhiri ngatobva tovharika because inini ndakupa selection yevasikana ka you're just supposed to select from those girls not from me. So really but mari yacho ngaite mari svinu ngaikoda kubva waponda vanhu varume vanoita zvichihuri havadi zvekubhadhara mari dzakawanda kana achizova kuti hit chete and that's it hapana relationship. So how much then? Because hamungandizonditema 10 ndichifanira kuzobhadhara vasikana vakupera kwemwedzi. Unovapa mari? Ndo zvandoda kuona kuti ndichawana wakawanda seizi. Saka izvozvo vasikana varupiwa mari? Vari kupiwa izvezvi ndakakuudzaika yavari kupiwa kamunoti ndiri kunyeperai. Mari? 300? Yes. Pamwedzi? Achikwirwa everyday akati zve zvine zvakuenderana because some of these girls vari kutoshanda muclub anana Pablos nana Evitro. Mastudents? Mastudents ekuuse it akati mahure? Mastudents epause it. Vanotouya vachitotorwa every Friday. Vondoshanda mupablos? Vonoshanda mupablos zuva rese. Actually ivo the whole night, right? Ivo chero vakazowana avawana in the club, right? Vanozongobuda voenda naye vonochaja mari yavo. But then ivo clearly yavo yavanenge vachitochaja mupablos yavanotonzi vachaje 300. 300? Per night? Yes, my guy. Saka vanenge vachitokwirisa manhere ese vemastudents? Aize ndozviri kuitika pataundi ndingandakatsva. Makatsva kana neniyo ndandakatsva nandisingazive. Ungoruziva kuti urutambisa goridhe ri pakati pemakumbo pakwako? Kana kutombozvizemi. Zvigara kumba ndosaka wakatiza kumba uri benzewo. Makakwana here? Ndakukubata ndakukunzwisisa manje wakanzwa madhiri. Aiwa munoziva ndakazanzwa rini? Ndakazanzwa ndakunoko because pandogara right pane vanoita zvetaxi saka vanoenda vachinotora vanhu vane 24 hours. Unozotomuzwa vachitoti ndanzi manhingi ndine ndomutora pakati ndanzi ndomutora pakati so you understand saka ya. Alright, nditumire mapictures tione vanhu vacho. Ndine rimwe boys rangu randozva kuti
nhasi kune wariko here nhasi but hatidoa vanorwara aiwa chandinoda kuita apa ndechekuti when I look for these girls ndovatesta vese inini nechitongokudza kuti vanhu vangu chii vari clean vari bo understand boys rangu nderenyoro alright alright mirai ndokudzai tafa una mapictures here ndo andiri kutumira kwamapictures acho nevamwe vasikana vacho imbotumira tu ndokudzai alright